I think first time I'm from outside. I should go to the mother. She made a man to become one and look at them. But Bakarama, Bakanya was under Timon as well. Bakabana was so chivica. Every woman in church, the shoe and the tongue and going to my samples in my DNA. And Bakakum questions my DNA or the samples am I. Toba Barama for Panama. This happened anywhere in Dega, never saw Kakumba. And then you now in Chuan Eda. She take a rubbish camp. My friends are going to Yakumba. A pizza. The guy who am I resulting Katora and my DNA Pakabuda. I would have my results. Nizuru pana kashika doso tola peri oda. Nakashika wapo. Ado ba mano. Nika don ba papa kutasi. Nukuti imini di magandra mwa nashituna. Mgatai wa shtuwa. Ofuchi mama nenguwa mwa nonga sumu duko vigwa na avoka na kuta enete. Nizika. Baka sola tira mwana. Gani bopa mkana. Papa kanku ramo nika trying. Ndwe nda kambiri. So mapurisa kati imimi inina ntore mwana. Kwa ntore sambi mwa nipa. Inina ntore mwana. Baba wa sipo. Hila wa ntore mwana. Baba inindi sipo. Saka yapa shansa mwaru. Baba nyipa. I want to get over it to my manager of the first over there. Not in the number of Angabi Bepash Muslim. My aunt's going to Ivano, and it was say, at least the don't push it. So, nice was she right. Official like a better marriage, say, it is one than Dana, married, even when I struck a married Nivan. Saka, she says, Shavash Ramba, and the Pantango Pizza Sina, but to a bit of the one I. But would see my neighbor and papa. Some two things I moved to Chavima Muslim from the afternoon week. Second, I was also from Passy. Wasn't a woman. But second, I got me out in Prussia watch when I arrived in Tanya. What I am cutting the Ganatora and then to sell Tanya. Have you guys can watch with three orders? You can't say away until Tower and Ashin one. Those are Drupal. Sakabanga, so we ran out to Chipakuta. Santa, we ran out, okay. Manato, Tom Torapana, Tommy Sabdas. What is also Andrukuda? Coffee Nagan Gatanga, everything. I'm thinking of the name of the A. I chop us off a candy. When I got to Tolomash of Santo Duro, that's always our side. Chenna Nakumapango. Pastor could like it to Paca Kurira, Paca Chinkis, and Chimushara. The Gatuki, what I say, goes Paca to North Africa, and got five sashes, a couple of them. Toy and I think 2 hours, 2 hours to no more. It's about Vuma. But I don't engage as of Tinti Vum ever signed. Once I make it all the way back, it's not so good. So I look up as another canyon, but I think yeah, it's a little sooner. She's right for the Okonika or Patti was first in the basket. Can I even run? But the answer only 5 cents. Pick Tanga Babula Solitan, one in the Namaranda, one way and Gamoka, one of those D. But she's one dashing, but Angara and Bamuma come Tingra Motor. What is Motor? What of your man? Head the pub. Bakabudashi, like at Tarama Tayenda, at us one. It's not shocked, but I'm putting one along. Mwana masisi mwanacho, kusha kama kutasha nchini daka au wanyama. Kwa baba nyangu bereke. Kwa baba nyangu bereke ndiyo mwenye bereke. Saka na chance bisi. Saka maoni yangu bitao, mkuu wa wondo anzi, maybe ndiyo kwa information or whatever. So anzi kumbisa, I think mpresoshi na awi, na tuma mwana wangu tanda nomtora. Saka baadhi ya kumota, daki na mto mto tega sisi tangu sasa. Wazi, mto ndo zangu jida. Okay. Aruka ngalote kuni mwana. Dofanya kuni mwana, also change mwana. I think no matter what things I am one. Paruto and the two letters last month, Mona of Africa. But we are my dog says the Russian numbers. Don't go in the mono, come and ring the monosca pouch to Nano Chivinga. Saka chalk dash to Nachi. As one I go, which I saw an end by my bride. Nay, I say brandy moon. Quite one chance with this. Inga any motor that I see on the moon. I show and consult the Shuburi Sepachin. It's my secret. Okay, so right now, Manana. Mwana zvikara sikupiwa kuti mwana akatora mabo wake so ayo ana kutorwa ndakavati pamba pari kunge vanhu vakawanda saka zvukangasa mwana saka ndakati vakumbira kuti chitorai mwana vandakava pa 42 days 3 days mwana tochemera kuti anganeni saka sekuti pamba chinhu zvekunoko saka ndakava fundira ne zuro afuna na tatenda kuti vadzoke ne mwana zvaita sofunga kuti kubva kunoko ndokana kutenda ndotora chi mwana ende mwana akatsadza ndidzorera Unfortunately, I was in my name and got so much question. I can mention that Moyana Michelle and Nagaso Patashagan and Dini Pavari Vesa Pamaso Badera heritage. Cause better to come Tengra even and this year a pair of shoe. Saka Apana, when I do a change life again. Queer heritage, American to Shoka Sales in the Ashes of Heritage Concussions. Life and Gajan were found with Amber Cheetah. So I'll fight. Was Michi pregnant? We just got there. I don't remember that Michi was 6 months pregnant. She's going to talk to her and do treasures now. One hour, I'm going to talk to her.
saka ndikutongonzwa semanzi kwa mai amakaita saka ndikuti nditaure chandongozva chose anga yengenja akangiswa message kanzi and I said yes that's it even face him kwa mashandisi you don't know even the guy didn't show oh, the name akada kuya khumba manatasa kumona ndangota nemtsola mino ndangotongopeka no South Africa ngasikuta yenzi and that's it. Baba wangu akutanzi makati mwana asi wangu. Vanonyepa aisi ndoti yanda tsaura. Anga vakunyepa. Vakabva kumba vati maindire ku hospital musina kutudza. Kande kudze ku post mamskara repamba. Ofichi kumba kwavari. Ndokumba kwa baba vangu. Kundikisa. Ndo ndichisvara. Baba amuya ana cheva katozviyo zvina moya na ane 10 days. Pati mwana kana afa. Ungati shaka kutadzira kuti is it necessary kuti utaure zvakaipa guide about mwana wako? Is it necessary kuti tango kufunza zvinhu zvemwana kusati waziva kuti mwana wangashandira hawo zvimwe zvinhu ka na baba vasadaro I think ndani. Thank you. Anga singa chengeta mai vake. I think they were witness ari panapa. That's not South African ndiyakandimisa. And tomboziva kana kuti moya ana zvaenditsira. Vaitaiswa kuti ndinge ndakapfeka zvakanaka ndichichema mwana wangu. Ndinge ndakaitwa zvinenge. Vanga vachironda ndima makeup ndine chinichi. Inguva yakanaka iyo. Ndikuchema mwana wangu. Saka anga vasatarisa zvandiri. Ende vanhu vasina mari kazhinji. Kada kuonerwa kunge vakaripa musoro stereki. Official zvese. Vasanditarise pasi ndozavasatarise mwana wangu pasi mwana inditisha zvese property yandinayo semba mangu ndiyamuwana yese ndakatenga kaiburitsa zvese vana vangu sebata maschool fees vari ku South Africa whoever itozoti ndikarwara ngaudza moya na right now mandira ndingasvika akaiburitsire chi property yemuti akaburitsa akati mama anchada iti ndachi muri chinyowani vachidai wo kuti chi so vadoti fambi vano zvingo tati mwana I think ana ri jealous so vano kuti zvinoti mwana anga simuka mwana anga ngo weza bura rake ainakidzwa na chitambura so vano ngasatori kwasina kusikanzwa nezvavasingazivi cause mwana she was the best uno isano kanganisa cause matsanzwa salt anaita chi and whatever chaita ramba ndachiona kachitira kureka nekunze azvinenene cause ari kasona respect saka kutanza azodi I think what was yeye zvechiurenje chi I think anenge akarambwa na muwana ndimbira kasita rino undi yolanda kwao sogona teni kuchinje iko kuchinje iko anti jobs ndiye akatenga zvibiyo tochinja munhu akatenga coffee ino inotyisa sadaro kwaniti tinongora kwa bhiranyanya bhiranyanya kuchechi fans are mostly mama kangano favor yemuto chiro aiwa ikoko kwa kumashina ikoko kwa kumashina ikoko kwa kumashina favor tete tete yokumbeta flex tete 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 mwana micha mwana fair kadaro mwana fair kadaro micha ari kuitwa zva rona mai vake vanono mutora na 7 womwe nepapo shungu dzavo dzipedzi asi nhasanorara kudzasi asi ndinoona asi unorara kudzasi asi ndinoona matakura kai hapana chachinja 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 hapana ch